manzwa muaudio aya physical threats mumba mangu munogara mwana wangu inini. I then had to step up. Ndo pandakazotanga kutaura. So kana iri nyaya yenhumbu iri kurwadza vanhu 6 na 9 iwo pawakaita yako wainditi ini ndiri kunzwa sei ndichitoona uchitiita nhumbu wakafuka gombezi rangu rumba mangu. How did you think I felt? Inzwawo zvaonoita. God is a God of balance. Kana iyo iri kukurwadza kainyatsokurwadza kusvika tati ti. God is a God of balance. Zvese zvawakanditira Mwari ari kukudzosera. Une tattoo on your left shoulder ine vana 2 matwins akafa ari mudumbu. Engeri nhumbu yani yawakaita iyoyo. Saka amen. Nguva yese maita nhingirini, maita ungosingaite drama. You've been peaceful Nadezi all this time, and even evidence yako yauri kutora uchiti screenshots according to you maitondinyea. Saka chakona chi kana mangari muri bandi nebrugwa. Chakona chi makore esaya mwana ne8 years maiwirirana muchinyatsoitirana zvamunoitirana muchindinyea like you are saying kuti maindinyea. Saka problem yazotanga nhasi ndeye ndini here. Am I the problem? Ndisudurukika mukontinya zvamanga muchita. Iwo kana ndiri boys rangu hapana ari kundidawira apo. Ndingobva ndasuduruka patotongotapura inini nemhuri yangu yese. I'm not even fighting. I'm fighting mwana wangu nezuro, but that was it. Hapana innocent women up. Kana mvese vachikwanisa kunoroorwa nevarume vevanhu zvinorevei kumba kwave kuko. Kana ritoriwo headbook rekuroorwa nevarume vevanhu, then it is what it is. Saka amen. Hanzi tabarika na Willard. Iwe Willard nandiswe pabarika ini. Shamwana nandiswe pabarika. Saka 10 years ago ngatidzokere papo tutangira ipapo. Inini kana iri nhumbu I think zvinotorwadza. Apo unochiti Linda wacho ari kudiwa, Linda anorwara azodai nechirwere ichocho ndiri kutodiwa. Muona maruva atori panhingi nawo atoripo apa. And munhu wakaudzwa, I will repeat this again. Oh, divi yauvhura. Hakuna munhu ari kuapartment. Apartment itori paAirbnb. Mune mufesi atoripo so rugare ikoko. What are you trying to do? Hapana, ndiyazii. Andina kunyorera zvinda kureply. I'm going there. I'm coming from somewhere to get a mobile. Just what you mean if I'm not spending time with her? I've been with her every time. Well, I have to go and work and come back. Which is the same thing that you also do. You go to work and you come back. Girlfriend yangu ndi girlfriend irini panjongati. I haven't been with the child for 6 months. And you with her now? Yes, I'm getting food for the kids. And I am telling you, God saved me. Trust me, if anything happens, G will go to court. And this will be on the child, it won't be on us. If anything happens to me, I'll go to court. I swear you do what you want to do, and this Miranda Munika.
Ifoni kuramba ichivhara here. Yaundivhurirawo phone. This was about 40 minutes before vasvika pamba. Havana kumbobvira vanhu green. I'm going there. I'm coming from somewhere to get a book. Just what you mean if I'm not spending time with her? I've been with her every time. Well, I have to go and work and come back. Which is the same thing that you also do. You go to work and you come back. Girlfriend yangu ndiye girlfriend yenyewe kwa mkazi. I haven't been with the child for 6 months. Are you with her now? Yes, I'm getting food for the kids. I'm getting food for the kids. And I am telling you, kind of, I want to go to save me, I want to go to the GT. Trust me, if anything happens, he will go to court. And this will be on the child, it won't be on us. If anything happens to him, I'll go to court. It does not be I swear you do what you want to do, and this Miranda Mnikamano. And this Miranda Mnikamano. Okay. Guys, I'm done. Why? Funny. Make breakfast and let's get started with work. It's now 9:26. Business as usual. Have breakfast. Guys, I need to go rest. Mommy, Jessica, remember Jessica gave you a day off. Okay, she gave me a day off. Thank you. So I'm going to go back to Daddy upstairs and sleep, okay? All right. Guys, thank you. I'm just... Oh. Huh? No, don't worry. I'll be fine. Thank you. Huh? All right, that's fine. Okay. That's it, guys. Have a good morning. Bye-bye. Life yapera. Moswera munyasha. Unzi chini. Sestiva nekakurwadziwa kavainako, Diona kaoma hake. Zvakaoma, guys. I think we won't understand because hatisi mushangu dzake, so zvinonetsa. But like you're saying, Dion wacho, it's like ndiye ari kutoda attention nezvinhu zvisiri izvo. And wase unotsva yanga iri kupi, yanga iri kwaRich auntie. Iye anoseka zvake. I'm going to Daddy upstairs, make breakfast. Hatizvinzwisisika isati nama upstairs. Hatina ma-upstairs, saka hatinzwisisi kana zvichinzi takuenda upstairs. Kana zvokumeka breakfast isu totongoziva kuti kutora bota rine dovi nokapi yetea zvatoita izvo. But anyway, it's so sad to see her going through this. Hanzidzokurodzai. Okay. Okay. Ndakudzokorodza vasina kuona nevakablokwa. You guys know. Live yapera Cocomelon yanga ichitwa kwaRich auntie but yatopera, so ndangoitira hangu vaive vakablokwa ndova ndati vaite vachinzwawo tichifambirana. Thank you, Grace. Jim, wakanditi ndine dzungu nini? Ya, hapana ari kuitisa mumwe zvinonetsa. Daidza naye tamuka.
tiri kumutswa tichiudzwa kunzi makarara mapuwa maaudio. What is this? Is this strawberry? taura kunometa chimunya apa ndikunzwa kutobvunza kuti is this strawberry Pane munhu akabva nadzo nezuro sati tomboti strawberry tinotongoziva kuti tii tsvuku takaenda nanzwa nekutsvada dzonge dzichayanze go to farmers. Farmers what? Something. taura hakumeri hapana chisvinu. Right guys, ndiri kunzwa kuti hanzi maplayerwa maaudios ekukocha. I just want to play this one particular audio. Just this one audio, just as an example. I am very active. Sorako nedzungura. Sisi, yani frefone audio ndakuforwardire. Kuti muri kunyeperwa senyika. Munonyeperwa. Muri kunyeperwa senyika. Ina ndiswe kubuda muZimbabwe because andina chandiri kutiza ndira mhosva ndakapara. Inini first and foremost guys, andina mwana naDion. And andimbofa ndakamunyima mwana wake based on what grounds. Ndinoramba nemwana wake sani mireni boys do not think. Andikwanise kuramba nemwana, mwana hazi wangu inini. Edeni shinzi ndairamba nemwana, Dezi aripo, Dezi wacho akadyiswa nini here zvekuti kusvika papoint yekuti angarambidze. Inini ndingamutonge ndichimupa mwana. Dezi akatanga kupopota inini ndinge ndorizivo zvangu handitika. So mezuro kuma 11 when these people were trying to find kuti tikugara kupi vakafona handitika. Vafona, they didn't realize we were recording. And listen to this. Hold on. To make it on. Volume your way to say what? What are you trying to do? Apana, ndezei. Reply. I'm going there. I'm coming from somewhere to get a mobile. Just what you mean I'm not spending time with her? I've been with her every time. Well, I have to go and work and come back. Which is the same thing that you also do. You go to work and you come back. Girlfriend yangu ndi girlfriend ile ndo ndimkazi. I will play this again. Girlfriend yangu ndi girlfriend ile ndo ndimkazi. I haven't been with the child for 6 months. Are you with her now? Yes, I'm getting food for the kids. I'm getting food for the kids. No, and I am telling you. God saved me when we did it. Trust me. If anything happens, G will go to court. And this will be on the child. It won't be on us. If anything happens to him, I'll go to court. I swear to do what you want to do, and this is Miranda. What is it? What are you trying to do? Apana, ndezei. Until the one don't reply. I'm going there. You don't always with you. I'm coming from somewhere to get a mobile. Just what you mean I'm not spending time with her? I've been with her every time. Well, I have to go and work and come back. Oh, the way I could break a voice part, I have to go to work and come back. Kungaru kutaura ne current person wake, this man though. Girlfriend yangu ndi girlfriend ile ndo ndimkazi. I haven't been with the child for 6 months. Are you with her now? Yes, I'm getting food for the kids.
Dzakakubvunza kuti ndiri kufika naye mutani. Kana waunenge wakuti God saved me unongochiti chiti. Hapana mahwana angu anotanga. Trust me. If anything happens, G will go to court. And this will be on the child. It won't be on us. If anything happens to me, I will go to court. It has all the Peter. I swear you do what you want to do. And this is Miranda Munikamuno. Okay. This audio is just an example. We want to follow phones. For the last time. Yes, you want to follow phone scanner. What are you trying to do? I can't understand. I didn't know your reason to reply. I'm going there. You look like always with you. I'm coming from somewhere to go by just. What you mean from not spending time with her? I've been with her. Vanhu vanotera Daisy TikTok, Snapchat, kana WhatsApp status ake, mamuona achita activities. And we've got a lot of evidence. Vachipfeka ningrini, mwana katoya sina hembe, vachipfeka hembe dza Nandi, vachita twinning and everything. And Nandi, were you guys not going to the hair salon? Yeah, and we got hair twinning nails in the head. Oh, twinning nails. We got twinning nails and twinning hair. Oh wow, that's nice. And wasn't Daddy make you model and you were getting photos taken? Yeah, nice. But okay. Now I miss so much. It's okay, sweetie. Can you go? Daddy said you shouldn't be on these things. Can you go? Let me finish. Nonzichi. Can you come and open? Very true, Tandeka. Conversation nevamwe vanhu. It's not even him. Ndosaka pachipanga pachibarwa zvimwe zvichidelete zvichiita sei and everything. So one last time. And Chinonzwa. I'm going there. You look like always with you. I'm coming from somewhere to get a just. What you mean from not spending I time think with so her? too, you know. And what? Oh, I have to go. I don't do hangas. Which is the same thing that you also do. You go to work and you come back. Girlfriend yangu ndio girlfriend ile ndio black. I haven't been with a child for 6 months. Yes, I'm getting food for the kids. Apa wangoda kuchiya madziva iwe shemu vaerera suri. Trust me. If anything happens, G will go to court. And this will be on the child. It won't be on us. If anything happens to me, I will go to court. It has all the Peter. I swear you do what you want to do. And this is Miranda Munikamuno. True, Rosina. Okay, so that was the last time I played. I've played that one. That was Nezro Mascati kuma 11. It was on a timestamp. Hapana munhu akanyimwa mwana wake. I don't get involved in vanhu nenyaya dzavo dzevana because ini dzangu handidi kuti dzipindirwe. Handina kana bufu, handina conversation naDion yekuti ndingataure naye. She never called me, she never spoke with me, she never asked me if it was between the two of them. No, vakazvarana mwana wavo vari vairi handipindiri. It's got nothing to do. Ndakataura nezvo that I was very quiet. And then she goes on and she lies kwaketi kuti hapana vanhu vakapinda munomu. It was just the two of them. Ndongati two of them fotetedza kuvarova. Takatovakurira. Pamba pana panogara madiplomats vangu vari panze apa machinese nechii vakazviona zvichiitika. Pane CCTV, pane security, pane chii. I recorded on live muchinzwa varume varimo munomu vachinigirina vachipusha vanhu vachiita sei makazvinzwira mega vanemi makangwara ino kuti munogona kuanalyza.
vachinyepa. Mwana akabuda achiscreama pana pachinzi mukandei mumota achiscreama, mwana akabuda nemututu. Handitika ende ina ndambobvira ndakambogezesa munhu. I've never been involved in anything and what not. Handigezese vana. If anything, Nandi, do I bath you? Or do I always say go and bath yourself? You said always go and bath. Yeah, nandandogona kuzvigezesa ega. I like vana to have independence. Vadzidze kugeza and which parts to wash. And ndambobvira ndakabata mwana wemunhu in this narrative that has been pushed on. You allow me to do it. To go and bath, right? Yeah. Saka and menoti ningini anzi samurungonyeperwa but let it play out. Let the powers that be mazona. And they want to be honest wo there's internet nyaya dzangu hangu dzatidzakadzopambira apo, but Africa also, you know, arikuisa an effort. Isina nababa vasingaisa ma-effort vasingatombobvise kana $6 chaivo, vasingabvise kana hembe yemwana, kana school fees dzemwana havabhadhari, uniform yemwana yekuenda kuchikora havatenge. Saka inini I think video yekunzi Linda nenhumbu yakaita kuti vanhu vaitoita hewa yacho yakupingisa vanhu handitika. And just ego and pride yekungoti munhu akadzokera kumukadzi wake wakasiyiwa. Iye Dion ndichamburitsira nhumbu yake yematwinzi yaakaita, ndichatanga kuzviburitsa sezvozvizvo kuti yakaendepi. Yekuti akapotsa zvara vana at 7 months, vana ivavo vakaenda kupi and all of that. Tichazvitaura anofoti hatizvizivi. Kana achifunga kuti iye naDezi vaitaura stereka, titori neinonzi pillow talk. Handitika. So I'm not in the mood today. Dr. akauya nezuro. I need to take care of myself. I'm wondering, Sislu. As you guys can see. So I'm going to green. It was red drip. So I'm going to drip. Rich auntie. I need to take care of my body. I need to take care of my body. And public after my drugs, cocaine, crystal meth, pane nyaya dziri kubuda dzakangotanga kubuda from intelligence. So right now I need to take care of me. And I need to take care of what's in my best interest and what's in my daughter's best interest, full stop. Hapana kwandiri kuenda handitozombokwira ndege vari kuti kwira ndege ubude inonzi chii, hanzi yematwins emilk ndeyechokwadi here. I don't understand. Inonzi chii, zvekunyeya kuti vaindinyeya zvinoitika. Munofunga kuti handidezi anotombomunyeyo kana nababa Jayden kana neshamwari dzangu kuti varipo panapa zvipiko. Inonzi zvinoitika izvozvo. Inonzi chii, but a man is being consistent. Mamwe machatsi acho angari nguva yeanonzi aniya Jade zvakonzi ndezvangu, hapana mbonyorwa kunzi Olinda pamachatsi wayo. Inonzi chii, panyaya yebhutsu kuti hanzi mairambidza kuendesa munhu bhutsu. Ini ndakaramba bhozi vasikana vacho vaida kutambidzwa bhutsu, vaida murumba wangu, ndikaramba kuenda ikoko. Ndikati aiwa, vakatotumira mari yendinotenga bhutsu, ende zvishuwa mari yakanotenga bhutsu. Ndine mapictures emwana paakanopuwa bhutsu and all of that. Akazopuwa bhutsu nababa vacho vasvika kunoku, iye achingofona, tengai bhutsu, bhutsu $10. Ndikati kona imi $10 iyo ingwa munozviti mune mari, muri muflyer business class, mune mbinga dzenyu, matadza kutengera mwana bhutsu $10 dzingoti apfeke panguva iyoyo. Ina nditombofonere munhu nchiti mwana da bhutsu ini. Bhutsu dzinoita £5 ndokunotenga bhutsu dzemwana nedzechikoro. Dzikadimbuka ndotenga dzimwe ndozvinoita vana. Vanokika matombo, vanoita sei. Ndakatombokuratidza inandi akapfeka maballet tights and what not. As a mother, you just going to do what you need to. So sometimes answer end up in dates, and sometimes you just need to let people be, you know. Ini ndakatombeta nguva Dezi paiti let's get back together. Ndakatombeta nguva iti ndaitombomuta German handitombokutrusta imimi. We've built from there and we are in a better place from there. Titori nemhuri panapa handitika. So amen.
hanzi Desi hazi mwana mudiki angatonge kuti mwana haasi kuenda. Aiwa haakana. They can't do that. Ndomutonga ndakamira paindikira mwana dhoo kuti usaende. Mwana wandinenge ndichipasadza. Ndichiti ndikatengera Nandi ice cream naye ndikufanira kutengera ice cream. Ndichiti Nandi akada kugadzira musoro naye ndokuda kugadzira musoro. Ndaingoti torai mwana wenyu mubude muende. Even pavakauya nezuro, if I didn't want to be involved, I would just said, you know what? Ndangopinda mota mangu ndakubuda ndikuenda. Vosara vachipedzerana pachizvavo. But the minute they started making these threats, amanzwa muaudio aya, physical threats, mumba mangu munogara mwana wangu inini, I then had to step up. Ndopandakazotanga kutaura. So kana iri nyaya yenhumbu iri kurwadza vanhu 6 na 9 iwo pawakaita yako wainditi ini ndiri kunzwa sei ndichitoona uchitiita nhumbu wakafuka gombeze rangu uri pamangu. How did you think I felt? Inzwawo zvaunoita. God is a God of balance. Kana iriyo iri kukurwadza kainyatsokurwadza kusvika tati ti. God is a God of balance. Zvese zvawakanditira Mwari ari kukudzosera. Zvawakanditira Mwari ari kukudzosera. Une tattoo on your left shoulder ine vana 2 matwins akafa ari mudumbu. Engeri nhumbu yani yawakaita iyoyo. Saka amen. Nguva yese maita nhingirini, maita ungosingaite drama. You've been peaceful na Desi all this time, and even evidence yako yauri kutora uchiti ma screenshots according to you maitondinyaya. Saka chakona chii? Kana mangari muri bandi nebrugwa. Chakona chii? Makore esaya mwana ne8 years maiwirirana muchinyatsoitirana zvamunoitirana muchindinyaya like you're saying kuti maindinyaya. Saka problem yazotanga nhasi ndeye ndini here. Am I the problem? Ndisudurukika mukontinya zvamanga muchita. Aiwa kana ndirene boys rangu hapana ari kundidawira apo. Ndingobva ndasuduruka patinotozototongotakura inini nemhuri yangu yese. I'm not even fighting. I'm fighting mwana wangu nezuro, but that was it. Hapana innocent women apo. Kana vese vachikwanisa kunoroorwa nevarume vevanhu zvinorevei kumba kwave kuku. Kana ritoriwo headbook rekuroorwa nevarume vevanhu, then it is what it is. Saka amen. Hanzi tabarika na Willard. Iwe Willard nandiswe pabarika inini. Shamwana ndiswe pabarika. Saka 10 years ago ngatidzokere papo tutangira ipapo. Inini kana iri nhumbu I think zvinotorwadza. Apo unochiti Linda wacho ari kudiwa, Linda anorwara azodai nechirwere ichocho ndiri kutodiwa. Muona maruva atori panhindi nawo atoripo apa. And munhu wakaudzwa, I will repeat this again. Divi yauvhura. Hakuna munhu ari kuapartment. Apartment ichoti paAirbnb. Mune mufesi atoripo so ari kugara ikoko. Yeah. It's an old life, Mac. I eat it just now. Tanchitra vaga blokwa. I've been with her every time. Well, I have to go and work and come back. Which is the same thing that you Nati, I just had my ginger shot. The irony. Girlfriend yangu ndi girlfriend irini ndo mkazi.
Hey, when I haven't been with the child for 6 months. And you with her now? Yes, I'm getting food for the kids. I'm getting food for the kids. No, and I'm telling you, kind of, I want to go to God save me. I want to go to the GG. Trust me, if anything happens, G will go to court. And this will be on the child, it won't be on us. If anything happens to me, I'll go to court. It does all of it. I swear you do what you want to do. And this Miranda Munikamuno. If only remember she very, we only for raw phone. This was about 40 minutes before Bashika Pamba. Have a number of Ravani Green. Zokorene Simba. Again, in case you all didn't know, she's his wife. I'm going there. You look like always with you. I'm coming from somewhere. You know why? It's just. What you mean I'm not spending time with her? I've been with her every time. Well, I have to go and work and come back. Which is the same thing that you also do. You go to work and you come back. What you mean, girlfriend? She's not my girlfriend, she's my wife. I haven't been with the child for 6 months. And you with her now? Yes, I'm getting food for the kids. I'm getting food for the kids. And I'm telling you, kind of, I want to go to God save me. I want to go to the GG. Trust me, if anything happens, you will go to court. And this will be on the child. It won't be on us. If anything happens to me, I'll go to court. It does all of it. I swear you do what you want to do. And this is Miranda Munikamuno. Okay. Guys, I'm done. Why? Funny. Make first and let's get started with work. It's now 9:26. As usual, have breakfast. Guys, I need to go rest. So Jessica, remember Jessica gave you a day off. Okay, she gave me a day off. Thank you. So I'm gonna go back to Daddy upstairs and sleep. Okay. Upstairs. All right. Guys, now we don't know that any. Thank you. I'm just. Apa vakukwira mastairs apa pavari kuti saka hai guys vamwe hatingazviwisisi hatina mastairs ekukwira, but I low-key feel sad for her. Yapera life, Meg, yapera life yaitwa about 30 minutes ago, I think. Ndopaitwa live saka tanchingoitira hama dzedu dziri kuBlockville kuti mungoonawo. Yeah, I think that's it. Yes, Daddy's sleeping upstairs. Go make breakfast. Strawberries. It's the life, guys. It's the life that we all dream of. But yeah, I wish her all the best. I really wish her all the best. Maruva noburitswa. Maruva noburitswa. Chikakosha ndechekuti ari kuenda upstairs to her man, guys, to her man. Zvino imimi munenge manetsana muri mu1 room imomo kuti muchapanana space so that the other person can breathe, hazvibude, hakuna ma-upstairs, apa mune makatsamwirana mari $1 for 2 yechingwa. Drip, I think ameno handizivi yekuti akaita stress, too much stress, you know. The body cannot handle that amount of stress. So you just have to get, you know, drip nyana, just to get the fluids going. She make a short numbu iri right here. I hope I tried adding you, but I think because it's a page, yaramba kukwira, so I'm sorry about that. They only personal page. Yeah, let's go back to bed, sis Gladys. Murukenda upstairs, cannot. Excuse me. Good morning, priestess. It is very sad. He is messing around with the feelings.
And the sad thing is munhu kana ari panguva iyoyo, there's nothing much anyone can say really. Anzi, please, she can keep a chaotic life. Kana iri nhamo yavatiza. Maina ndivafarira panzi wife up. Panzi wife pakakosha kan guys, pakakoshesesa. Asingadiwo kunzi wife ndiani. Munhu wese anoda kutonzi wife. Well, not munhu wese, because ndozati pane vanozouya vachindituka. Munhu wese, vanhu hobo vanoda kunzi wife. Isu zvedrip hatina keshi yacho tuende kubhawa. Zvino kana musina mari yedrip manje kubhawa kwacho munenge makunomwa ripi? Ndimi vanhu vanoziva vakudya pui mimi. Kubhawa mune makunomwa chii naiduru kana musina keshi yekuchitoshaya mari yemastrawberries. Mune makuzonomwei. Inangu zveanalysis handizozvigoni guys. Analysis inonditi netsei, but kana paine 1 or 2 I want to call in. Let me put my number 7935 18 59 43. That's the number. Wanda kufona chipedze shungu for the next 10 minutes. Yeah, that's the number. I hope you know Vuma. Because Nansina WhatsApp, I've just downloaded it now. That's the number there. Wangu ashida kukwidzwa wewe ichiramba. Ari kuudzwa zvaanoda kunzwa. Stana knows the buttons to press. I seriously think he is really good in bed because what's all this chaos seriously around him? It's either he knows my buttons ekupressa proper in bed kana kuti akagezwa inonzi chi mudiwa achiri mudiki because chaos iri around him soka vanhu vacho vanotoita kushaya zvekuita. Vanhu vari kuda kuita kunge dzavo marriage dzakanaka chaizvo. Vamwe they're even going more worse than this. Ichokwadi wacho mangwenya, but no one is saying yake marriage or life iri perfect. But I think you know how it is. It's always easier for us to look tichitarisa tiri mumaglass houses edu tichitarisa chi, and it's not like anyone is judging them really, but it's drama that's on social media. They came on social media kuti vanhu vaone, and paunoya public platform you can't always expect munhu wese to agree with muono wako or for everyone to feel sorry for you. Munhu wese achaita maopinions ake about that situation, and you can't dictate to people how they need to feel about a particular situation. Yeah. Kuda, Dini and many others. It's me and others, 99 others. Asimanzoere pataura nyaya yezvinodhaka izvo. Plus mimba yakabva ne7 months plus tattoo ine ma-twins. Ndapanzobata panondijekera zvemuma-drugs zvanga zvichirehwa ani. Rich auntie here kana kuti the other rich mainini. What's going on? Ipapo pandirasa mbichana. Anzi chi? Yes, they are, but dzawo hadzina kubudiswa pachena. Exactly. Vamwe vari kungosafa vari koko kuside. So maybe ungade kushare yako. Unenge uri kubatikana funny, my sister. Uya utiudze kuti yo, what are you going through? That's worse. Maybe we can judge your life instead and make ourselves judges. After all this drama, chokwadi ndeche kuti Olinda ari kuitiswa naStana Dion ari kurwadziwawo kuti murume adzokera kune munhu waakatora. My analysis, all people involved are extremely toxic. Vese zvavo. Very true. Toxicity iri kubvira kuna Days recording whatever ma voice notes nema anonzi mayai ma videos achitumira kuna ex wake. That is one of the worst forms of betrayal, guys. Kana tikazogara dai akanonyaya kana nema friends ake zvainzwisisika, dai akanomnyaya kana nema brothers ake zvainzwisisika, but for him to even go to the same ex anova ndiye akamborwadzisa Olinda pekutanga, odzoka obva anonyaya current wife wake na same person akambomurwadzisa pekutanga, ipapo
pakabhaizika zvokudaro. That was so wrong. Zvanga zvisingatoiti, it was so uncalled for. And then tozouya kuna rich auntie vazenga vakuti ndairambira nemwana and all of that. But I honestly do not think kuti vanhu vaizongosvika pamba pevanhu iri hovhi yobata wabata vodhonza mwana voputsira uko vodai. For me hangu, that situation does not add up. Dion wacho but pazotaurwa kunzi mwana aifana kuenda here kuairport or something like that, wanga achienda kuholiday, so maybe that also explains why anga achida mwana patime yaataura kuti ari kuda mwana iyoyo. And then kuna Anzichi, so what if that happened in the past? What matters is they are happy now. Exactly, that's what matters. I think it's easier for all of us to have opinions, really, because atikuziva the bigger picture. Kuti zvakabva nekupi, zvichienda nekupi, we all don't understand it. So it's easier for us to judge from the little that we know. Inangu, personally, I feel like to some extent one a bond and they are really trying to make things work. And I feel like my ninya vane kashanje kavanako, because if you look at it, if the whole nyaya was about mwana, so why was she then throwing screenshots left, right, and center, trying to hurt rich auntie nezvakaitwa kare? Why bring that up? Kana nyanga iri yemwana, fair and fine, wayozotora mwana, you got the kid now, why are you still throwing shade? Doesn't make sense to me. So it's like she might think kuti she is over Komana, but she's still after the guy, because even pese pekunzi, I think ndiye, how did they break up? Nemskana mwachoyo anonzani maive mwana wake. Ndiana akachita, was it the guy or mainini ndo vakachita pakazoita kumwana kuzoti that woman was touching maswanda andizive weni guys kana pasina ari kuda zvekufona ngatiende upstairs tinorara nadaddy, please, let's go sleep. Rich auntie is desperate to have murume uyu next to her every night. I think panyadze love is vamwati, so pane vanhu, I feel like there are people that honestly do better vari vega in a just being single. They flourish when they're single, they're happy being single, sleeping mbeda wake ari ega, having the whole bed to themselves, nembwa yake onekatsi yake, reading their books, sipping their wine. There are people very content like that. And then there's the other demographic evanu wekuti they feel whole kana vane munhu around them, they feel like they belong, kana vaine partner, vaine munhu ari kufona achivunza kuti wadya here, wamuka sei, waita so. So we cannot also judge those people harshly and say, it's desperation, because maybe really that's just who they are. They feel happier and better having a man next to them. And yeah, it is what it is, guys. I don't know. Nancy, guys, join us upstairs in bed. It really is cold downstairs. It is so cold. Ndingaburitse mavi 11 etickets ekuenda kuholiday nemwana totangira ipapo. Achada love yeko stand wenyu munhu uyu munhu akabvira kare tisati tazvarwa achingotsvaga love chete. Nanhasi tatororwa achingotsvaga love chete. Imi maidzembe musade kushamisira nekuti imi makawanirwa nyasha dzekupinda mumusha. Maidzembe, you're not nice. Maidzembe vari kudada guys nekuti ivo havana hama dzinoroya.
ndamboda kuti nditi havana tete vanohloya. Ndazofunga kuti hama dzangu dziri pano dziri kundoona ndozodedzwa kufamily meeting this December. I'm not ready guys. Handina chishona e-learning. Tinobhadharisa kuadvertisa papage rino mufunge yenyu. No shade, but kushandura kwakaita page kunotodawo kutobhadharwa. This is how the page makes money for more outreaches. Anonzi mai charity work yese atinoita pano here. Ndo panotobva mari dzacho. Next time please. Simba mufunge ndini hangu weguwa, but zvakaoma zvimwe zvacho zvinozondikurirawo. So yeah, that was the tea for this morning, guys. Neti kutsvaga love star, he doesn't grow up. Zvinonetsa izvo. Anenge achidawo partner, guys. Ari kudawo munhu anomukawo achimumutsa kuti warara sei, boo thing, mukai daddy, mudye, chichi, izvo zvandakutonodziswa so. Anenge achitodzirwa ari mumagumbeze muya. Zvinodiwa, guys, zvinodiwa. Hazvizofanani nesu. Izvezvi ndakatostrecha mubhedha wese kudai uko neuko. Imbwa yangu iri pasaidi. Zvinongodiwa kuzowana hiti isiri yembwa. Yes. Zvinana maidzembe vakutidadira ava. Handisi kudada, ndikutaura chokwadi. Kura ngadzikame wedu wendiye ane problem. Yeah, zvinonetsa. These women are being unnecessary, especially D. Then Stana is so childish. How can he near na mining? Imagine. Zvakaoma, zvinonetsa. Zvinotonetsa. But Twitter say, guys, I hope magadzirira sure. Anzi makuwana kumbokufita. Tinashe wangochitoda kufona ndaisa namba yekufona. There's another person ambotaruda kufona ndikaisa. But go admin, what do you think of Dion's daughter explanation? Explanation yemwana wa Dion ndakuiona yaitwa kupi iyoyo? I think I missed that one. Danzo explanation yemwana wa Rich Antu anga achitaura, of which I feel like zvemwana uya too much drama, zim women, too much noise. Darlington, asi makaroora murungu ere mimi? Darlington, kana musina kuroora zim women, hatikupei mazim women ane rudo, tikutotsvagira vanhu panapa. Tikutsvagira, I'm asking for a friend. Not me, but for a friend. Kana musina kuroora, tikupei mazim women. Unfortunately, ikoko manje. Koko kwamareva handisvike guys. Ndinecha kuzo ndochakumemhaidzwa saka ndotomboiona. I didn't see that one. I didn't see that whole interview. I think Gua ipapo, yeah, I missed that whole Gua. Dai pato anoandudza Gua iroro. Gua iroro ndikutorida. I wanted to remind you guys about birthday star appreciation party yatiri kuitira Mother D. Takatoita kutovabatawo, inonzi chii, Huruwek, because vaitaura ivo kuti havazvide unnecessary attention, plus she just vari happy enough kutendwa nedenga. Tikavamanikidza tikati aiwa denga rinokutendai, but once in a while you just want something chaunoonawo kuti ichi chinhu ichi ndakachitenga nemari yandaka-appreciatewa nemadiaries. I think really important, especially given all the work that she does in our community, nekutitandadza kwese kwavanoita, nekubatsira kwavanoita mhuri dzakasiyana panapa. Countless issues, people that come nenyaya dzakasiyana. Dzimwe dzinoda financial help, dzimwe dzinoda kutongo vanhu vanongoda counseling chaiyo yavanopa vanhu. She deserves the appreciation, I feel, and I hope most of you feel that way. She's lying. What child says? Yeah, no child says bum and titties. I didn't hear that part, but as in Bikiro, yeah, upon chance she coached. It's Stacy. Stacy also said she coached the child to lie.
unfortunately, they're involving Vana in this whole mess. It's honestly a mess. But this had stray from what I was talking about. I hope Kuti, you're all ready and you're going to pull through in your numbers. Muye to support Sismeli's diaries. Muye to support Mama Shakira, Mama Doi Doi. Let's just come in our numbers and show her love. Chingovaratidza kuti she's loved, she's appreciated. Actual birthday hour is on the 25th. Asi tangatati kuka weekend weekend getaway yavari kuitai vango whilst like she's there with all of us weekend getaway ikoko, we all do the live ikoko, make it fun for her, hold her hand. Tozati pana vachiva nematestimonials achavachemedza. We will just be there to comfort her and to just remind her that she's a loved woman. So I hope you all pull through. Nasi ndaona rimwe Silver Fox richena. I thought of my single friends. He was on point. Which one is that, Chido? Is that the one? There's another one on TikTok. I think he's Zimbabwean. He's a Silver Fox as well. Iwawo baba iwawo. Guys. Makambova nere baba iwawo muZimbabwe TikTok. Vanowanzeta mavideos vachiti, oh, so you think that I'm not Zimbabwean. Most people are saying I'm not Zimbabwean. I was just there like, Lord. Anyway, Makundi but kana ari mwana. Yeah, true, Simba, true. That's not surprising at all. Sandy, she was born on the same day with my mom. Oh, sweet. That is so nice. Indeed, she is loved and appreciated. Thank you so much. She is loved and appreciated. She is a lovely soul. She really is. So let's come in our numbers. Muswa 22. I hope I'm saying the right 22 auntie. Yeah, it's on the 22nd. Kuma 1 p.m. Zeku Ingirandi diaspora 1 p.m. and then Zeku Zimbabwe Africa ichi 3 p.m. Mets dzinonditi netse mariona live ko madi kungoti asking for a friend. Oh, you saw him, Auntie Sandy. He is a fine man. He is a fine man. Yeah. But kuti manje ndichizono. Guys, I can imagine my mom's face in ndauya ndichiti mama, this Silver Fox ndiye mkwasha. Mai vangu pamwe nayo vangatopindawo pamuedzo because yo yeah 3 p.m. Thank you Kuda 3 p.m. inonzi chimets ipapo ndandichitoverenga nezvigona kuti saka kana iri 1-2 hours zvinonetsa zvinhu zvacho kusafunda kunoti netsei. Guys, mirai ndisati ndaenda ndikuudzei pane makeara here pano. Guys, this job is not for the faint of heart. I respect my relatives. Wakauya kuno, ma 20 plus years. Guys, nika munoshandwa. Ndekupi kuna fine Uncle Bay. I don't really know kuti page raunonzani manje. Ndongovaonawo ndichingopfuura. I think ndikazovaona one day I'll plug you. I'll give you the plug. Munovaona, he fine. Yeah, he is so fine. Yeah. But as I was saying, guys, munyika munoshandwa. I've been home since Saturday. Yeah, ndisiri kuenda ubasa since Saturday. Ndiri pamba. But my body still has not recovered.
miri wangu uri kuita kunge unenge wakaiswa hameno. Pamadays waya ndandiri home, mamwe acho ndandiri muhospital. Ndeve kutiktok Simba. Ndeve kutiktok vanogara vachiti ye saka munoreva kuti zimmen vanofanira wakaita sei. I kept checking, I was thinking these videos are AI. There's no way this guy. But apparently he's actually a real guy. But mukazonyatsa vatarisisa vanopa mahure vibes nyana, just a bit. It gives off hure vibes. I don't trust men like that. Inini beta nditi hangu chipuka ndipe mwenje changu. Kana ana baba afogi, but ana baba afogi manje vakamboraira marich aunties. So kuzoti tichanosvika kuna baba afogi ini pandichavatumira ka 10 pounds vakutofunga ma100 pounds avaitumirwa nana rich auntie. I cannot, he's untouchable now, Bafogi. So, shonetsa. So I don't know, we're 20 plus years. We are sorry, guys. Me, on behalf of the COSs, we apologize for not respecting you enough. I don't know. I'm not really sure. And now I deep dive hangu. Because ndakati miedzo ngaindipfure. Ndiri mutendi, miedzo ngaipfure kuvatendi. Miedzo inofanira kudarika, miedzo neuku, inini neukuku. That way my life is safer. Yeah, but handizoti vari kunyika kupi. Is he in South Africa or vari kuAmerica? I'm not really sure. Handinatsoziva, but my body hurts, guys. So I'm just going to lie back down. No, not Tenders, Roro, not Tenders. I follow Tenders. Tenders is the artist, auntie. Akanzichi. Health talks with Tenders. I follow Tenders. Tenders is deep, guys. He really is deep, and I know Taura Shnobatika. I love his art, especially because, sorry for noise. Ma talks ake are deep plus Anita art. So I love artists because Nini, I'm an artist. So yeah. Go atunzi every day kuda tozo tsamwisa dzimwe hama dzedu dzisingade goa. So maybe once in a while kana kuti tongopota tichiti every Friday tomboita ka update kegoa dzaswera dzichiitika mumastreets, podcast vibes, like topota tichiunza, but handirambe ndichiunza goa, guys, kana musingafoni, because inini ndinongodza kutaura, so ndikataura, so by the time minosvika live 15 minutes ndinge ndadhamba ndienda neta zvisingatomboita. Naturally ndiri munhu ane nungo dzekutaura, saka ipapo ndienda neta. So if people don't call in or request, ndopedzera ndakutopererwa kuti ndochiti chii, ndasiyana namamoyo. Manje mamoyo can go for 4 hours vachitaura. I don't even know how she does that. That woman is blessed, guys. It's not easy. Ukaramba ungoripo palive uchitaura wega, ndopakuzopedzera wafumura mafamily secrets akuti mirai ndikudzei zvemakazins angu, mirai ndikudzei zvaanti vangu, mirai ndikudzei zvamainini vangu. Wakungotaura zvese because unenge wakutopererwa nenyaya. Ipapo handimoona ndanda kutoomoka ndakuti vari kudiaspora munozviita sei? Unopererwa. Hameno kuti ipfungwa dzangu dzakaora, but image iri pano iri kuita kunge something chandoziva. Wait, let me read this again. Hameno kuti ipfungwa dzangu dzakaora, but image iri pano iri kuita kunge something chandoziva. Chii ichocho baba vavasikana? Chii ichocho chamuri kutaura chamuziva? Chamuri kuona image yacho? Chii ichocho? Inai, guys, ndatoneta ipapo topererwa chaipo. Baba vasikana mukapindura tobva tavhara live, tatomira kuti tinzwe. Me and 99 others are waiting to hear kuti image yeyo
is something chamuziva chamuri kuona. Ariko akaroorwa nemunhu wezana. Kuvha zvakaoma. Zvaoma. So thank you so much, you guys. You have been amazing as always. As you go about your day, remember, Kuti, God loves you. Whatever situation you have, God is going to pull through for you. Hi, Ndinodaru Nyararo. Yebo, it's me. As I was saying, chamuri kuchemerera, Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Whatever it is that you're hoping that God pulls through for you, God is going to show up in your situation, and God is going to show up. Kana iri Christmas miracle that you're hoping for your family, Mweya Mutsvene ngaanzwe chishuwo chemwoyo yenyu, akurangarirei. Kana paine situation muupenyu hwako that you have been really asking God to show up on, I pray that the good Lord shows up for you. Thank you so much, you guys. Have a beautiful day. God bless you. Mwah, mwah, mwah.